Saka biwe jira ndatumwa na boss Jinimbi kuti ndiupe GP mota iyi nemba iyi. Boss Jinimbi sezvo uri munhu wekumashingo vafarira mavidhiyo ako auri kuita paYouTube. Boss Jinimbi chaivo karega ndikuratidze mumba macho zvakanaka. Chief Boss Jinimbi neimba yako chete. Saka ilounge dining yenyu yakatouya yakafenishwa zvese and paside penyu apa ibalcony yenyu. Ledo msakuza kuti muri kutamba nena handisi kunyepa. Saka maona balcony yenyu kai ndei hai ndekungogara panze zviri muchidziya mushando. Pasi pazasi pacho pane swimming pool. Kwai imba yangu ndeyapo and then TV yenyu. Sechona TV ndiri muno. DSTV yakatobhadharwa zvese neTV. Indora yangu. Ava ndo kwangu indora yangu. Vana baba wangu na mai wangu vakauya vanogara apa. Then hama dzimwe dzese. Boss Jinimbi vakaipa. And then apa pa left penyu pane second lounge. Imwe zvelounge. Hey, kuno ndiko kune mabedroom akakuru. Bedroom. Pane mamwe but ndiyo futi iyoyo. Ndezvako zvese. And then 2.5 bathroom yedu. Pane shower netub ne-toilet. Zvekomedi handizviregi. Zvinobhadhara. Zvekomedi ka handizviregi. Aiwa ndapinda. Pane bedroom. Ukweretisi. Bathroom yenyu guest bathroom. Vanhu vakumbonere dadu wafonera munenga dzavo. Mondipaka. Mondipaka wafonera. Wazhira. Iwe Bizo cheguma. Mukatindira andi kubasa. Ukutovata ngwa inoi. Kutovata. Iwe. Kurota. Tikutaka munhu kundima ukiyori kuno. Mukatende takasiwa nenguva. Vita kaponja handi nguva.